Ticha. Ndakudedzaka kuti timbotaura. Taurai tinzwe. Mati chii? Zvii zvamurumboronga nemukoma uyu? Ndakuona hangu nhasi mudhu yako kuti pawangomuka makuseni wange usiri kuratidza kufara. Autaure zvemudhu yangu. Handina kutaura here kuti mukoma ngavadzokere kumusha? Wakadaro zveshamwari, but unoona kuti zvinhu zvakaoma kangowamba nekuti mukoma dzokerai kumusha. Ndowatora ndonyatsogara nawo pasi. Pamakambovatora maiti vari kuuya kuzoiteiko muone room? Taurirewo. Pamakavatora imi maiti vari kuuya kuzoitei muone room? Izvozvi tichangobva kuroorana, hatina kana mwana, handina kana mufaro muone room macho. Ndinenge ndatiwo ndabvawo kumba kwedu kwandinenge ndakasungirirwa uko, ndauyawo kuzosununguka nemurume wangu. Izvozvi wakundiunzira mukoma wako. Basa kudya chete. Ndindowacha futi. Basa kudya nekunodhakwa. Ai, ini handichazvigona hangu. Hana kuti ngaende. Aiwa, wakataura wani, ndani nyaya takamboitaura. Takamboitaura. Wakamutaurira here? Wakamuudza? Akati kudi? Alright, saka iwe uri kuti chii? Alright. Ndozvandiri kubvunza kuti wakamuudza here kuti kumusha kuri kuda kuendwa? Ndakataura. Aiwa, mudeedze. Utaure ndichinzwa. Ah, changongabva kutomutaurira Ndati ipapo. mudeedze, mudeedze ndinzwe zvenyaya dzacho. Kuti makapedzerana kuti kudii? Ah, unoziya shamwari, unoziya zvinhu zvakangooma. Ticha kani, usade kundikanganisa kani wewe. Andati ticha ndichataura nawe. Ndotaura. Ndosaka ndiri kuti mudeedze ndinzwewo nenzeve dzangu idzi. Tione kuti tozvifambisa sei kana ini ndiri kuenda, ndoenda hangu. Muchisara henyu nemukoma wenyu. Handiti? Sandizvo here? Asa uchandida kani? Akukuda ndokuda zvisingaiti nemwoyo wese. Asi nhau Saka nhau iyi yekuenda wakuitora papi apa? Ngaite vaende. Mukoma moto. Mukoma moto. Ya. Hey bana. Ya manje. Wakanaka. Anga ari kutodya. Mabiscuits aka a a. Musandinyararidze ndimbotaura nyaya yangu. Oh yes. Anga ari kutodya izvozvi so mukoma wako. Mabiscuits akatiwa baby oh. Chinyarara zvenaya ndazvinzwa handi wandi wanditaurira. Mukoma zviri sei? Bobo, wakanaka. Ah, kuri right. Nhau iripo mukoma manje handiti paya paya ndakambotaura here mukoma paya paya na nenhau yekuti kunoku kutauni kwatiri kunoku tiri kushandisa one room. Saka ndo nhau yakutaura mainini wenyawa panapa. Wakatomboitaura mazuva apfuura. Kuti dai mukoma wambodi, dai bamukuru wambodzokera kumushambishana then tikazoitawo two room mozodzoka zvenyu. Saka ndo nhau yavati kutotaura pana. Zogo. Kutondidzinga kakabisa. Aiwa kusi kudzingwa henyu bamukuru. Aiwa kusi kudzinga. Tingati kudzinga here mukoma? Mainini, kutondidzinga kaka. Handisi kumbokudzingai. Ndataura wani Handiti zvakanaka. munotoziva kuti wo munhu kana achiuyo Aiwa kutauni baba mukuru. kubvawo kumusha. Onai, kumusha hatisi kuramba. Kumusha munin'ina wenyu ari kugadzirisa dzimba dziri ikoko. Eno tiri muone room tichangotanga. Imi makuuya kuendera ngwendera nemabhegi enyu. Tichiri Kuti kungotora. Aiwa. Kubasa chaiko dai taiti munoendawo kubasa zvaka zviri nani. Zvino makangogara ndomuka ndokubikirai nekutobvunza nemunya nemunya. Muchibvunza handiti ini handisi kuzvikwanisa hangu. Saka ndandiri kutaura nemukoma wenyu ndikati aiwa kana munin'ina ndari kutaura nemunin'ina wenyu ndati aiwa kana zvisingaite hazvo ini ndoenda hangu hapana kana chakashata. Because imimi munenge muri kuwirirana. Ndingazosare namukoma kuita mukadzi wangu. Aiwa kana imimi makuona zvadaro mainini izvi zviri pachena izvi Handisi tichaona kuzvikwanisa. kuti mandidzinga. Hatina mbokudzingai. Muda unosvika muchinonyepa ka? Muda unonyepa kuna mhai kumusha wako kuti ndakadzingwa nemuroora wenyu handina kukudzingai. Asi kuti onai kuti hapasi kuita apa. Panoti one room ndopandaramba apa. Ipo mukoma pamuri kushaishira. Toilet chaiyo munosiya musina kufurasha imi munoda kuti house girl wenyu ndiyani? Toilet munosiya musina kufurasha. Ndimukona kundigadzirira nyaya. Inzwai mukoma handiti Iwe makunditukira nyaya yetoilet. Chimbonzwai nimbotaura. Ndinopinda mutoilet kangani. Chinzwai nimbotaura mukoma. Panapa i one room yatiri kuroja. Tiri kuroja panapa asi pamba pedu. Izvozvi mu one room iyoyo isusu tinenge tiri pamubhedha imi muri pasi. Tikada kudai so makutotanga kutopfakanyika. Kuratidza kuti Ndinotovanzwa vachimedza mate ava. Amene ndivanenge vachimedzerera mate kuti apa sei. mu one room hapana chanomboita naye mainini wenya. Izvozvi izvi hata mazuva mangana akuda kutosvika. Kumusha vamwene vakamirira chizukuru chiri kuuya mine muchimedzerera mate muri kuedza kuita sei? Tirungobva kutorana mukoma chingogutsikana imi chisimukai Aiwa, nhasi. tichaona zvese zvamakundigadzirira apa makundigadzirira nyaya. Kana imimi makutaura kuti ndinomedza mate Makarara. Imimi muri kureva here kuti imimi makarara muri kutoteererawo? Hatina chatichaita. Tichaitei? Tichaiteiko imimi muri Munhu haachapinduka here akarara? Handichapinduka. Munhu haachamedza here mata akarara? Aiwa, hamumedzezve nekuti isusu tarara. Ah, nemuda kuedza kuita sei? Aiwa, kundidzinga kabisa. Aiwa, inini manje mari yekudzokesa handina. Ndipo hako mari, ndinodzokera hangu kumusha. Ndenge ndati ndauyawo kuona mwana wamai wangu, ndichionawo paugere. Hazvirambidzwe kuuya kuzoona mwana wamai wako. Mazuva mairi matatu munenge magona chaizvo. Zvino kana maakuita mwedzi, aiwa, kana maakuita mwedzi mune muda kuedza kuita sei? Kana maakuita mwedzi muchingoona mukoma wenyu, hamuna kukura mese here kumusha? Uyu ari kuita kunge nyuchi iri pamaruwa, kwakuti unogara naye mukadzi. Aiwa, ndikukunyepera, mugarisane bai. Ndikutaura chokwadi, nditsvagire hako mari ndibve ndiende. Ndinoenda. Nditsvagire hako. Unogoti mainini wanoenda kubasa here? Iwewe ndiwe unondipa mari. Handiti ndinobata chikwama here? Hako. Ndinogara pano. Aiwa, kana usingade kundipa mari ndinogara pano. Ndinogara. Kana dziri nyaya dzemari munotoona inini. Munotoona ini kana dziri nyaya dzemari. Amen. Munogadzirirwa mari namai. Kana wati ndinorara mutoilet, ndinorara. Aiwa, $5 inokwana kusvika pauya. Parowa apa inokwana kusvika $5. Tichiri kungotorana mukoma muhani room. Kana muchiri kutorana saka imhosva here ndakaya kukuona? Ndakaya kukuona. Rudo rwacho toruitira kupi? Toitira kupi rudo rwacho? Tobuda panze tokusiyai muri mumba. Rudo rwacho. Aiwa, kana muchida kuti tobuda hedu panze tokusiyai mumba kana muri kurambira pano, orai. Aiwa, ini ndingatorara hangu mutoilet, imi morara ini. Aiwa, chingobvumai kuenda. Munoda kuti vanhu vazotaura maneighbor angu aya azotaura kuti kamukadzi kakauya kanorarisa maneighbor achipindira nyaya dzemumba sei? Iwa, vari kutotaura izvozvi, kutaura kuno kuti vanorara. Pinda utore mari wapi? Chingotora mari wapi mukomaka? Mukomaka, ine ima handirari nemi mabhurangeti handiri munozviona. Handisi kukutukai basi. Aiwa, mutorwa kabati mimi mutauni kamuhani room kaya mukoma. Chinzwa shamwari. Chinzwa uri kuda kuita izvi. Imimi unozwa wakadzi vanoparadzanisa. Aiwa, piwai mari, piwai mari muende piwai mari muende. Iwe ndiwe wakataura kuti ndiuye unditsvagire basa. But nhasi waakundituka. Handi makasiya futi chitupa, basa racho munoritsvaga sei? Chitupa makasiya kumusha muri kuti makakangana. Basa rinongopindwa nyangwe paino chitupa. Chimbodzokera. Uri wazhinji wese vari kupinda mabasa vanozvitupa. Mainini wenyu vari kuuya nemari muye. Ah, ndipei mari yacho ndiende kana zvakadaro. But tichatadza kumhoresana nazvo izvi. Iko kamukadzi kako kanotaurisa kunge nyuchi iri pamaruwa. Hamugarisane, ndikuzviona. Hamugarisane bai. Tichkach TV, inonakidza zvekuti.